Garwalesu wakuru warikuti muna matolo apera zvakanaka vanhu ngavagare nerunyerero mabaraki nemusasa Garwalesu wakuru warikuti vanhu ngatichengetedze utsanana Garwalesu Garwalesu wakuru vari kuti Jonatani nevasikana naTenogroko Garwalesu vakuru vari kuti zvibhodhoro zvemvura nemakona zvitenderwi muchechi Garwalesu kumacheke kune ground breaking musi wa 19 April vanhu vose vari kukumbirwa kuti vauye kumutambo iwoyo Garwalesu Garwalesu takuzvizivisa Garwalesu kuna meeting yezvikoro zvese kusandinawa groups Garwalesu Garwalesu zvanzi meeting yezvikoro zvese pasandinawa groups naTenogroko Garwalesu hazinasi naTenogroko nhasi Garwalesu karudi wahedimasa naDhavhidhi chairman wacho navhaisi wacho uye marabhoma mairi pachikoro chega chega vanoda kuvamba zvikoro ngavatumire nhengo mbiri kusvika pa4 vanyika brigishenda ngavaungane varume nevakadzi kana munamato wapera Garwalesu Garwalesu mubatanidzwa kuzunda rechidhoi
vanokwanisa kuita matransfers kuuya kuchikora ichi. Garuanesu vanoonana na Mr. Tasarira Headmaster. Garuanesu namba za phone 0775 158 080 kana kuti 0